I love white. I like black. No, do a zivera. Hey, naiwe Toronto. Naiwe vanava. Naiwe John, naiwe. Auvazivere vanava. Ndavaziva nava. Ko wapfekedzwa madhende kudai. Baba venyu vari. Allo matiko na Deus. Uyaiwe muone vana vari pano kuti amuvazivere vanava. Ndakapfeka hembe naiwe wakomana. Vana nepatiktok kutuyaiti. Vakapfeka hembe dzakadai so. Kuna patiktok kuna celebrity akadai. Mamunani? Baba venyu vari. Vari kupi? Kudai chi? Vanamuka patiktok wakadai. Kudai seiko. Vari kupi? Celebrities zvakadai. Nani maselebha yakadai. Vatokona patiktok wani makachina china. Uchichekutika kwakwe zvino kwamuri. Varipi? Uyai kuno. Uchemaka patiktok mupfeka hembe dzakadai dzakashata. Koma komana ngatiitire zvimwe chipo chikuti. Bona zvavashe vanofana kuonekera vana vasi kuonekera anataka bvudzi dzakadziri naaivaaivatomvera kuno dzakadai vapeevatogona zvinanzera ndojera vana vataona rafu vana andikutambira hembe tamotovapa hembe vapa hembe akuapa hembe vapfekedze hembe tokupaini muri kukonwa muchikonwa kupfekedza vana moita selebhu vana chavo muri konwa kupfekedza mogwanipachera masoro kunage tipfekedze vana isu taona kuti kupfekedza vana kuti nani vana vanoita semapenzi kudai nai Mapopota guys. Snaira ozvikuko. Nai. Shuwa vakapfekedza eno achena ndimona. Tasei baba wacho kunyara, tasei baba wacho kunyara. Monyarei, munyarei. Munyarei. Nai. Kunyara kufara. Aiwa mtikona kupfekedza vana zvisina hunhu kwawo maselebha anopfeka nonsense dzakadai. Nai, zvine kunyara naimi veduwe naimi. Hamutoona baba kuti vari kunyara, vari kutoperekwa nekuperekwa namashoko. Nai, kuchena. Kuchena chai. Koyeti. Nai. Chipika kule chai. Chifuti mavapa chindandani. Zvose nokwana iwe. Ichi nokwana. Saka imari. $10. Saka moti matondipa mari notosvika kukoma hembe. Saka matondipa $30 muno. Kungondipa. Nokuti tatonyara, tatakutonyara kuona kuti vana vedu maselebha akadai. Saka ndepani panapa. Panonzi kakoni. Vachati kobo.
zvese zviripo madresi zvevakadanoona pane zvinhu zvakawanda tinototekera mai hembe dzakawanda zviripo mapensi zvakachipa isadaro vanava vaduweka vanava hatidi navo vanava Kangwana zvimari kuYouTube totouya tonotenga zvimwe. Shangu dziripo. Shangu dziripo. Dzezoda mari. Vangondipa zvine shangu dzacho. aiwa tamboita kuti vakuonekera zvimwe mopotengawo zvimwe motengawo Vaitora shangu zvamandipa kuti vana vasi kuti chii vetine mazolebha kadaiso veduweka vatindavamavakufara nevafana Koni pachakoni complex. Complex. Asita mazomwe ndipochero wanta vateta uniform zvenezvi. makuchiwanza izvozvo zvamumoyo muchifara Akugona magona aiwa maita basa. Right, mafanzi ona zvaitwa nasisikoni zvimafanzi. Kungoona vana kwanzi macelebhu uyai vapfekedzwa hembe vapuwa kumachina acho amavapa maisa kuzvi. Vasara kuti bhara zvepachina amandipa right. Ndimi mandipopota mafanzi kuti hezvisisikoni vabva vaita zvimwe. Vana vapuwa majini, vapuwa mashedzi akanaka anatinoona kukomo vachena. Ine vazondinyima zvangu kwa uri zinzelevu. Asi aiwa maita basa sikoni. Saka zvatangweta tangoti vanhu vose vada kutenga ka. Uyai kwasisikoni. Munhu wese angopinda mumvuma chete. Uchingopinda mumvuma chete. Uchingoda smart enda kupi kwasisikoni. Uchida shangu kana dzadambuka kwasisikoni. Uchida madheze vanhukadzi kwasisikoni. Uchida complex zvimabhamshoti mnazo ndozvati vanhu vanonyanya kuda zvimabhamshoti kwasisikoni. Thank you sisikoni. zvese kwasisikoni Iro nirombi ndiri. Vanokwana mhani. Seko ndoramba mchero. Ndimi mazamanazodzidza kuyekere. Right, saka ndoda kukudzidzisai. Kekutanga munhu kana achiekta hatari kamera mazvinza. Kechitu kana munhu aona zvinhu zvinosekesa achiekta haseki mazviwa. Munhu hatari munhu aringa achiekta naye. Inotana kamera. Nemi wangu kuseka chokurova izvezvi. Supporter Gwanzi TV. Supporter. Supporter we Gwanzi TV. Tinemi we Gwanzi TV to supporter. Akikusiye. Hoyo mafanzi, hoyo.